Maidhirimu. Titambire svikai garai henyu napa. Kutambira chicho unotambira. Moreka nhaya maidhirimu. Iwe handina kufanira here ndichiti ndipe mari yangu iwe. Ndikachitaura kuti hauna mari. Handinazvo nhaya maidhirimu. Hauna mari iwe kudya chikafu chinodhura kudai. Drumstick to make matters worse. Nhaya maidhirimu. Ino drumstick iri inini ndinda takakuita chikwereti here panyika paneni. Kana ivo vanokunzwai dhora chero ndo ramungandipopotere dhora. Chikwereti chedhora ndo chamungakwidze manera kudaro. Inini handisi mwana wamai vakwenyu. Wazvinzwa? Handiri kuzvinzwaka. Ndoda mari yangu wazvinzwaka. Ini handidi kutaura newe zvakawanda wanda. Unondinzwaka? Ini ndiri kuda mari yangu. Hautenge chikafu chinodhura. Iwe uchiti hauna mari yekubhadhara chikwereti. Urumidza undipa mari yangu mana? Amaidhirimu. Saka iro drumstick iri ndo rakwidza BP yenyu kuzvimba guroguro. All right. Yo, amaidhirimu.